Makasimbere muri Zimbabwe ndokutambira nemufaro pano paZesty News pano pachange tichimhanya news updates ezvinhu zvakasiyana-siyana zvichange zvichipisa mumastreets esocial media. So if you're new on this channel, don't forget to subscribe and turn on the notification bell so that patinodzoka nemamwe news updates anopisa mumastreets esocial media. Uchange uchingozvionera pachena havadika ndaenda kubatira nyaya iri kupisa mumastreets esocial media zvanhasi. Inyaya yebhazi iri ratiza mapurisa zvekudaro ranga rakaita overload, so ramhanyiswa nemamahindra muri Zimbabwe vatiza mapurisa zvinokatyamadza. So muri Zimbabwe ndachikumbatwa zvinofuka mukombisi kimplo obva tudza mafungiro ako maringe this news update. But tisati takuratidza iri tane nyaya yemurume abatwa kuBeitbridge border achida kutopinda nemadrugs mabrongo muno muZimbabwe 12 boxes. Muri Zimbabwe ndachikumbira comment zvanofunga in the comment section below and tell us what you think. Much love. Okay, muri Zimbabwe chiona izvi here panyaya dzebhazi rekutiza mapurisa. Ndatenda. Much love. You hora ndati iwe. Ndatoka masaza kapo boys. Azikile hapa. Iwe. Kwenda kujinio kutoka kumasa. Tunapanga kuelekea Bhazi karibu Bhazi. Ah.